President Advocate Nelson Chamisa anozikanwa kunzi ndiye mutungamiri wemain opposition munyika yeZimbabwe, opposition yemadoro kwati. Oya panapa achipindira panhau aiwaya nezuro aiwa yakaonanyasa kuonekwa kunzi ZANU-PF yakanyadzisa paindependence celebrations yanyatsokupa avo vanhu veopposition mashoko ekutaura kunyatsokuti oi kuzvisasika kuti hone zvatiri ndo the ruling party ZANU-PF iyi sana pina mashoko amudanyirwa pana varobva subscribe or like on the bell icon. Advocate Nelson Chamisa unoposta picture ramuri kuona rekugokwe nembudziara nezuro ramuri kuona motokari awa yeZANU-PF yeZANU-PF boss yamuri kuona iri stuck kumadhaka sezvamuri kuona izvo. Advocate Nelson Chamisa anonge achiposta picture rokonyarara. Then later today anomudanyora achiti overcome hate. If the world hates you, you know that it hated me before it hated you. If you were of the world, you would love its own. Yet, because you are not of the world, but I choose you out of the world, therefore the world hates you. But this happened that the world might be fulfilled, which is written in the law. They hated me without a cause. Anobva apa eBible verse. Mashoko atikona Advocate Nelson Chamisa but these holidays Easter ari achicelebrate nevanhu also on this Sabbath day achichaya maBible verses. Panapa anongoya zvake achingoposta picture about what really happened yesterday guko nembudziya achiti aiwa yes they might criticize panapa vachiti opposition yazodai opposition yazoparara opposition ndiyo inodzosera change munyika yeZimbabwe kumashure. Panguva ino zvinyanzi kubuda pachena kuti chokwadi panapa the regime iri kuita zvekutamba. These guys yesterday vakanyatsoratidza kuti nyika yeZimbabwe kwatiri kuenda hapana. Muri dzamafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu dzamafunguro enyu. So subscribe or like, hit on the bell icon.